Makadi muri Zimbabwe kusina zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichiitika dzinopisa munyika yeZimbabwe. Tine nyaya yanetsa mastreets esocial media yatekeshera kuti tinge tichizivesana panapa. Right, tine nyaya inotaura kuti liberation heroes rise up as Geza's explosive evidence names those who must fall with ED by down. Right, muri Zimbabwe inyaya yageza panapa. Ndofunga Geza akanzwa matauriro akataura chokwadi arambonzvenga. Atana kuti Emmerson Mnangagwa ibva pachigaro murunyararo murunyararo ndomashoko akataura zvecorruption yake akataura mashoko akawanda akataura zvinova zviri zvino zviri kunetsa vanhu munyika. Right, rega tipinde munyaya zvizere katinge tichinzwisisana, rega tipinde mutsamba munge muchinzwisisa kuti zviri kumbonzi chii. Right, blessed the bombshell Geza, a prominent member of the ZANU-PF Central Committee and celebrated war veteran, is facing severe backlash after he publicly called President Emmerson Mnangagwa to resign. Geza's strong demand comes amid growing concern about attempts by Mnangagwa's supporters to extend his presidency beyond the constitutional limit set for 2028. Right. Ndofunga vanhu vazhinji havana kunyatsodzivisa kuti nyaya iyi yekuti Geza azotaura yakatangira pamwe. Nyaya yekuti Geza azotaura kuti Emmerson Mnangagwa wafeila kurwira nyika yeZimbabwe ibva murunyararo yakatangira pakuti Geza akaona kutoti vanhu ve2030 ava vakaramba vachirebeserwa tambo vanotopusa ende nyika ichifa semufiro wayaita rega ndingobuda pachena ndingopira upenyu hwangu ndingotaura. So izvozvo zvenyaya yatamirira isignal. So muri Zimbabwe chatamirira signal muso 31 chakachaya. Thank you for watching. Ndoda kuti titaurire vana veZimbabwe. Vanhu vese vanopikisa vese ndinokumbirisa kuti tisapote nyoka yemabhunu zvaari kutaura, tisapote zviri kurongwa nemaovheti, zviri kurongwa zviri kutaurwa nana Baba Chiwenga zvokuti nyika yatenderedzwa nematsotsi nezvigananda. Ichokwadi ichocho. Hazvireve kuti kana tikasapota Baba Geza, kana tikasapota nyoka yemabhunu, kana tikasapota vana Chiwenga zvavari kutaura, tasapota ZANU-PF. Hazvisiri izvo. Vanhu vanotaura nepasipo. Vanhu vanotaura nepasiripo. Maindi dzevanhu dzinokanganisisa kutaura mashoko nepasiripo. No, pane zvinenge zvichiitika wega gaya. Tine zvatiri kuzviitira. Saka tiri kuti isusu ngatisapotei because tine zvatiri kuzviitira. Tinozosumudza hedu musoro manje pamberi, but mnawo pari zvino izvi kune vanhu vakangwara vese vanopikisa vemusangano. Wese ngati tese takatsinzina setakapusa. Ndinokumbirisa kuti tiite setakarara, tiite setakapofomara. But ngatisapotei. Bofu rinogona kutokukweva kutokuyambutsa road uchitofuchiwa uchirishora uchiti ibofu. Kana nyika tabvisa mbavha manje tochisumudza musoro manje. Tochisumudza musoro mbavha dzabva. Nekuti chinonetsa ndechekuti tega vanopikisa kuti tidzibvise mbavha dzacho idzodzo atikundi. Iyo zani yacho iri yega kuti ibvise mbavha idzodzo haikundi. Saka chiripo ndechekuti ngatibatsiranei. Ngatimbomirai zvedu zvokupana mazita mamona ndeve ZANU mamona ndeve opposition mamona ndeve chingatimbosiyai izvozvo. Mbosiyai izvozvo. WeZANU vagara vari weZANU, weopposition vagara vari weopposition. But chiripo ndechekuti tiri kuzviitira nyaya yekusapota timire nesimba rimwe chete, because varume vari pava havabvisiki zvokumhanya, havabvisiki zvekudaro nevanhu vashoma, havabvisiki nesimba revanhu vashoma. Tikati isusu weopposition tofanira kumubvisa tiri toga, akomana tinoita 100 yesika. Tikati isusu weZANU wacho ngavabise vari vega tovakundura futi, havapana chavanoita, vanongotatarika vakasibinga zvakadaro. Saka chiripo ndechekuti isusu tikamira takabatana tine simba, tikasapota iwo ana nyoka yemabhunu zvavari kutaura. Even dai anga asiri nyoka yemabhunu, ari munhu wemusangano opposition ari kutaura, taingoti ngatisapotei because tiri kuteera speech nepressure yaari kupa, kwete kuteera kubato raanobva. Hatisisiri izvo. Hazviri kuti kana tasapota tiri kusapota kuti ngatisapote ZANU kana ndikurudzirwa kuti waende no, hazvisiri izvo ba. Tiri kutaura nyaya yekuti tione kubatsirana kuti angasungira kiti dare ndiani. Saka vanhu vanofanira kunzwisisa. Kune vamwe vanhu vanongomirira kukalkuleta vanhu mumagurupu, maWhatsApp, maFacebook, maYouTube, mainternet, mamedia groups. Basa rake ndere kukalkuleta munhu akagara, but action iye pachezvake yaanoita hapana.
voice chaira haana. Basa ndere kungonetesa vanhu vari kutaura, vanhu vari kushanda, vanhu vari kuparticipate, vanhu vari kukurudzira vanhu mumagurupu, mawhatsapp, mupi nana YouTube, Facebook wese uko, ende background, mabranch, macell, madistricts. Isusu veopposition ngatirambei takasunga, takasimba tichikurudzira vanhu kuti vamire. Nyika ikangoningina chete kuti takuenda kumaelection chatsva, mutambo watanga, ndima yatanga. Chatiri kuda mai ndechekuti muri kungoona chete zviri kuitika kuti pari kushanda military power. Ndo zvinhu zvatoda kuti tiedze kusudurutsa izvozvo, tiedze kuti tibatsirane kuti pamwe dzimwe nguva tigone kukurudzira rusununguko, tigone kukurudzira nhengerikini rugare neupenyu hwakanaka, tigone kugara zvakanaka, tigone kurarama zvakanaka, tigone kufamba zvakanaka. Ndo zvinhu zvatiri kungoda chete izvozvo. So haisi nyaya yekuti tinofarira ZANU maningi, kana kuti taakufarira ZANU, kana kuti tatengwa neZANU, kana kuti tinodya neZANU, kana kuti tinowirana neZANU. No. Vamwe takatreatwa zviri wrong, zviri bad, tine maronda, vamwe tine mahistories ari bad atakaitiswa neZANU. But tiri kuona kuti no, tikada kuti tiome musoro futi toti ZANU yacho itai, still inonge ichingoti titarwira nyika, tisiri kurwira nyika, ngatirwei tiri pamwe chete. Still ZANU yacho ikaita futi inongotatarika, vanongopera kungorovana ikoko nokusungana nokupinda majeri ikoko, but still anozogona kuti takuchisumudzira kuti tichirwisa futi wacho ndiani. So zviri better kuti timbobatana hedu, although tiri ma-enemies nema-enemies, but tibvise mbavha idzi. Zvinenge zviri zvinhu zvakanaka kune munhu chaichaiwe wemusangano anoziva chaichai, anoziva politics. Ngatibatsiranei kusapota zvinhu izvi, ungava G40, ungava Lacoste, ungava ZAPU, ungava ZANLA, ungava kwaMadhuku, ungava kwani, even ma-citizens, ma-blue movement. Ngatimirei pamwe chete, tibise nhengerikini. Panozotangira nyaya ndepe pane nyaya yekuti president ungatonga nyika ndiani, ndo pachatangira nyaya ipapo. Vamwe nomwe anenge akuchimira nemapato ake, vanhu vakuchidzokera kumapato avo, vanhu vakuchisimba, vanhu vakuchisumudzira. Pari zvinezvi ngatiregei kupana mitupo nemazita, kungotaura zvinhu zvinenge zvokusapota geza kuti ZANU, kungotaura zvinhu zvokusapota nyika yamabhuruta ZANU. Eme varume, munotityisa, munotikanganisa kukurudzira shanduko mani. Tikada kutera pfungwa dzemunhu nezvido zvevanhu tinokanganisika mani. That's why muchiona vana baba chinogore vachizongoita politics dzavo personal vakazvimirira, vakazvinyararira, because zvokujoinana navanhu zvinonetsa maningi, because unokanganiswa, unodhiraivhirwa uko. Ini ndinozviziva munhu wandinosapota inini ndinoziva kuti ndosapota bato ripi, ndosapota munhu upi, president wangu ndeupi. Anditi ndinoziva president akahwina inini, ndiye president wandinoziva inini, akavhoterwa achihwina, akabirirwa, ndiye president wangu inini. Zvimwe zvese izvi zvimbavha izvi zvimbwasungata izvi zvakaturaira hama dzedu, zvikatipisira hama dzedu, zvikatishungurudzira hama dzedu. Nanhasi izvozvi zviri kutitsvaga nokutishungurudza, zviri kutiteretena. But mukaona tichitaura so munofunga kuti rugare, hatitori safe, but hatina kutogara zvakanaka izvozvo. But ngatimirei nesimba, takasimba. Inoti kujaja vanhu kuti munhu akangodai so, munotosvika munoziva mumagurupu kungotaura mbichana so, kunge ungodini so. Mamona musani, mamona ndepesa. Hai, takamuona kubva kare, takamuona kada iwe kanina iwe waita chii chawanyanzoita chaichacho. Ende vanhu vacho kwavatarisa vanodare vacho havana kana mamidhia imomo kuti wazikana, mamidhia vatozikana, vanozikana paari mugurupu imomo, kana kuzikana munyika paground chaipo kuti kune vanhu vari kurwira rusununguko vana nhingi haazikanwi, vanorwa vakawanda ende vanoenda madiro, vanoita zvavanoda munyika, vachibuda nokupinda vachiita zvavanoda, vachienda vanodyisa nevanhu vezanu vacho vachiita. Isusu vamwe tori ma-enemies isu, tiri ma-enemies chaivo chaivo, ma-enemies. Saka unoona kuti dambudziko ndiro rokuti vanhu ivavo vanotikanganisa mani, vanongoda kutikanganisa, kuti disturb nokutivhiringidza. Nhau iripo ndeyekuti vanoona chaivo chaivo, kana uri munhu wemusangano chaivo chaivo politics, even uri mucitizen, nyaya chaivo chaivo pari zvino pairi chiri kudiwa chaivo chaivo kuti tiite, unonyatsoona wega kuti apa chiri kudiwa ngatidai so. Saka tikadaro so tinokunda. Rinonyenga rinohwarara, rinosumudza musoro ravana, ndo zvinoitwa izvozvo izvo. Ngatiitei munzwa uri mundowe. Ndinokutendai mazvita ndibaba.